ya dede vake ndokumbirawo kuti munonditengerawo chingwa mayogadzi emwana nemapamba acho mari yakasakwana munoshandisa kadzi mune mari mukati na hairimo inokwana inotokwana zvese rabao ndokuona mimi famebo ndakangana uyu wakaone fresh milk neporiji rake remwana zvinokwana zvese pakunekadzi ndakangana uyu zvinhu zvacho zvakuwandisa manje wakaona chifuti wamana mafuta ake ekuzora atopera ndatozozviona ndatozozvifunga kuti apera mafuta ake ekuzora Vaseline babai mune mweya here uy sorry man ndakangana futi ndikuti ndichikangana ausauzinyanyera mana chingwasaningwanitesa chinganitesesa mana aiwa unonyora pasi pawhatsapp aiwa kuposa machiko newe tigiro mafuta edu tobikisa mujonji manje wakadaoraita zvizo unonyora pawhatsapp sorry ndakangana futi sema waupoa wewe waupoa chiko newewe chingodzoka next time uenda wega mani simba rakutopaa sasa ngwanitese kazinyeonesa kunze bhasikoro racho ndiende mani kana usimudesi